Ndoda kutenda zvikuru. Chandinofanira kuziva ndechekuti vanhu vese vakapuwa motikari navamunangagwa kana kuti vakapuwa mota neZANU PF ndii baba Chinugure vari kutaura panapa. Hazvina kusiyana naLobhengura vamaiseka muchitaura munyika yeZimbabwe muchiti Lobhengura akatengesa nyika akapuwa mari. Hazvina kusiyana because nemi wacho matengesa nyika vana veZimbabwe. Matengesa nyika nepamusana pekuda mari. Maiti imimi Lobhengura akatengesa nyika nepamusana pekuda shuga. Imimi futi maakuda shuga futi mari yekunotenga shuga. Nokuda kuti masungirwa life neZANU. Saka kusungirwa kwamaitwa life maakuona zvakakodzera kuti mutengese nyika. Ende vazhinji vacho maakusiya mapato ane upenyu, mapato ane chimiro, mapato ane chiumbwa, maakurasa maleaders emapolitical parties ane gwara nenzira. Maakutera zvimbwasungata, zvimbwa mupengo, zviri kusiya zvakupaikirai munzira, zviri kusiya zvakunyeberai, zviri kusiya zvakushandisai. End of the end, vangani vachawengerwa chiwenga kumusapota. Dambudziko rinoitika kuvarume ava kana tichikuudzai isusu. Vangani vari kugara musango pari zvino nekuda kwekuti vatsigire chiwenga iko zvino kana kuti vakatsigirire chiwenga. Vangani vari mumajeri nekuda kwavachiwenga. Vangani vari mumajeri nekuda kwavageza. Izvozvi vangani vari mumajeri manje. Vana nyoka yamabhunu vari kupi? Vaoreramo izvozvi. Hama dzedu idzi vana comrade Mapango nana mudhara wangu baba Mudiwa vapinda nokuda kwaana geza. Vanhu tinenge tichifungidzira kuti kana chinhu chikauya chichitaurwa nenzira iyi tinofunga kuti ichi chakanaka, ichi chakanaka. Dai takaunganira chinhu chimwe chete tichiunganira iye Chamisa vacho ngatirwei naye, asi ari munhu wedu, ari baba wedu, ari president wedu, ngatitukane tichirovana zvibhakera tiinaye ari leader wedu. Ndava pamwe pacho paanopera simba unopedzwa nesu vana veZimbabwe, unopedzwa nesu macitizens. Pamwe pacho unoshayiwa simba, unoshayiwa support inomusapota, unoshayiwa support inomutsigira nokuti vanhu taamapere, taakungomhanyira panobuda shuga, panobuda mari. Dai takamira kana kuramba takamira, kana Chamisa asingatauri zvamuri kutaura, yes we are supposed kupopota, ngatipopotei. Kwete kuti kana tapopota zvonzi vana baba Chinugure vakupenga, vakupopota sei, vakutaura Chamisa, saka sei vachiti muopposition havasi muopposition nekuti vazotaura kuti Chamisa anyararirei, vazotaura kuti Chamisa ngaataure, Chamisa ngaabudikire, vazotaura kuti Chamisa vanhu vaneta, Chamisa vanhu vari kuzhamba, vanhu vari kuchema, vazotaura kuti Chamisa kune vanhu vakawanda vakafira musangano, kune vanhu vakawanda vakafira imi, kune vanhu vakawanda vakasungirwa imi, kune vanhu vakawanda vakatocherwa imi, kune vanhu vakawanda nanhasi vakatiza nyika nokuda kwavaChamisa, nokuda kwepolitical party, nokusapota president, kwete kuti vaChamisa vane mhosva ka, nokudiwa vanhu vaivasapota, nokudiwa kwete kuti vakamanikidza vanhu kuvasapota, nekuvada kana vakafa vacho havana kuita zvokumanikidzwa navaChamisa, but it's a sacrifice yokuda vaChamisa. It's a sacrifice. Saka kune vanhu vakasacrifice upenyu hwavo kusacrificeira kuchengetedza nekusapota nekutsigira advocate Nelson Chamisa, vakasvika kufira zita ravaChamisa, vakafira musangano wepolitical party opposition. Vamwe vakasacrifice kusungwa kagara majeri kwenguva, vamwe vakaurayiwa, vamwe vadimburwa maoko, vamwe vakabaya majekisini, vamwe nanhasi tiri musango nokuda kwekusapota opposition. Saka isu kana taakutaura manje kuti president mukanyarara maregerera vanhu, mukanyarara mafuratira vanhu, mukashayiwa action president. Ndava 2023 remember kuti president advocate Chamisa ndo vakati no tisapinda murodhi kana kuita action kana chimwe chinhu, vachifungidzira kuti naiwo Sadaki ine zvaichaita kana kuti Sadaki ine zvaichasimudza musoro. Sadaki yakarasisa tese masupporters political party vaChamisa vacho yakati saboteja Sadaki. Muri kupaona?
SADC yakarasa zvinhu zvakawanda. Koita vamwe vanhu vakanga vakavimbisa zvavakavavimbisa president Chamisa kuti vachabatsira kuchengetedza maelection, kuchengetedza mavhotsi, vachavabatsira kurwira maelection. Vakatorasiswa nevanhu vakawanda, vamwe vekuzanu, vamwe vasiri vekuzanu. But end of the end, vanhu ivavo vakadhamba vaChamisa. But vanhu vakaramba vakamira nemusangano. Nanhasi vanhu vari mumusangano. But 3 years dzakukwana, president vakanyarara. Vanongotaurawo zvavo maactions. Kunana YouTube, TikTok, Facebook, vanenge vachitaura. But politically background, vanhu vaitarisira kuti president vane zvimwe zvinhu zvavachaita kuti zvipe simba nepressure vana veZimbabwe, kana kuti mamwe ematare avachatora, kana mamwe ematano, kana mamwe emademonstration, kana zvimwe zvinhu zvakasimba zvangachifungidzwa kuti president vachagona kuva nemamwe maitiro, kana kuti kumira kana kupinda mune dzimwe nyika, kana kuti kuva nemamwe masurovhiro ematare, kana kuti dzimwe nzira, kana matare aramba, mademonstration kana aramba, kana kuti another way ine tactical weapon, tactical war yekuti vangaita sei, kana kuti dzimwe nyika dzavangagona kubuda vakanochema nadzo, kana kumirambira semunhu unozikanwa kuti ndiye akawina maelection, semunhu unozikanwa kuti ndiye mutungamiriri. Une maadvantages, une madisadvantages. Handiti muri kupaona? Unenge uine madisadvantages nemaadvantages avanenge vainawo, muri kuzviona, ekuti vanenge vaine kumwe kuita kwavanenge vatori nako, kana kuti kumwe kuita kwavanogona kuita semutungamiriri. Saka muchiona vanhu vachingoti Chamisa vanoziva kuti ndiye unogamuchirwa neAmerica, ndiye unogamuchirwa neBritain, ndiye unozikanwa neEuropean Union, ndiye unozikanwa neUnited Nations, ndiye unozikanwa neSADC, ndiye unozikanwa neAfrican Union, ndiye unozikanwa nevana veZimbabwe. Saka vanhu vanenge vachipusha kuti kuda advocate Chamisa, kana iwe ZANU mukunzwa achiti Chamisa, vanoziva kuti Chamisa une zita rinozikanwa kudarika Chiwenga, kudarika Geza, kudarika Mnangagwa. Chamisa une zita riri pamberi. Saka kupopota kwatinenge tichiita manje ndekuti ko president vacho zviri kutaurwa izvi kuti president vakazopuhwa mari, president vakazotengwa, president vakazosiya, president vakazodai, president vakasiya. Zvinoita kuti vanhu vave ensure, instead yekuti vanhu varambe vachimirira president, vachidefenda president, vachisapota president, vanhu vanosvika pakusabote jeka mwoyo yavo, tarisiro yavo, pfungwa dzavo nemwoyo yavo, vanosvika pakupera simba. Handiti mazviona? Saka president ka vanofanira kutaridza kuti nguva yareba vanhu vakangorindira. Tarisei vanhu vari mumagurupu, vanhu vari mumachannel, mawhatsapp gurupu, YouTube, TikTok, nyaya ingori yavaChamisa, kune kuti vanhu mwoyo yavo iri pana vaChamisa. But vaChamisa kana vachiramba vakadai manje, zvinhu zvokuti zvinopedzisira zvabisa mwoyo yevanhu, zvabisa chido chevanhu, zvinopedzisira zvaparadza. Even kana vakada kuzoumba political party, kwaiswa mitemo inenge yazodzikwa iyi. Kune mitemo kairi kudzikwa iyi yakasiyana siyana, ichashaisa power vaChamisa, ichashaisa simba zvavanoita zvese, nekuti kune kwane new rules anenge apo, kune kwane kutonga kumwe kunenge kwapo kusina mukana, vekuti kana zvinofungwa zvacho neopposition kana navaChamisa vacho zvinenge zvisina mukana, zvinodzvinyirirwa. Pazvakagona kudzvinyirirwa pamaelection nemakore esaya, vanhu vaiti kana vakaumba political party yobviswa yoputswa, vakaenda kumatare zvichishayiwa basa, vanhu vachisungwa vachimirirwa vachishayiwa basa. What about paane manew rules akutongwa emitemo yavanenge vaisa iwo, vane masimba asingaiti. Hakusisina political party inenge yaane mukana, yaane power, yaane simba. Saka muri kuona tiri kuchema kumiramira stere kuti president ngavaite action manje mitemo isati yabridgwa zvavarikuda kuita izvi. Vane simba rokuenda kunokomplaina kune dzimwe nyika, rokunochema kune dzimwe nyika, vane simba racho. Rokunomira kune dzimwe nyika, vane simba racho. Vane simba rokuenda kumatare pamusoro pasi rese, vane simba rokuenda kumatare pamusoro muAfrica munomu, vane simba rokukumbira kana zvimwe zvinhu zvinoita kuti zvidefende vana veZimbabwe kune dzimwe nyika. So kuramba vakanyarara hakuna zvokunobatsira. Saka vanhu vanoti kana tikataura pamusoro pavaChamisa vanoda kuridza mhere nekuridza rusha, kunge vanoda vaChamisa stereki, kunge vanovatsigira stereki, kunge vanovasapota stereki, but vachivanyeya magurupu nemawhatsapp gurupu, vachivafumura, vachitengwa uko. Nhasi uno munoti uhu kwaGeza, moti uhu kwaChamisa, kwaChiwenga, moti uhu kwaShabangu, moti uhu kwaMonzora. Mapedza ikoko munosvika mukaona Monzora zviri kufamba, moita sokunge pamberi apa paita rwisi rwakazara, motenda modzoka futi kuna vaChamisa. Mukaona kuti pavaGeza hazvina kufamba, motenda modzoka futi kuna vaChamisa. PavaChiwenga hazvina motenda. Saka it's better isu tinotaura chokwadi tirimo mubato imomo, tichivava tichidini tirimo imomo, tichidini tirimo,
because tinenge tichipa pressure president, tichipa pressure political party, tichipa hasha leader, tichipa hasha zviri nani kutaura, zviri nani kurembera pane kudona. Saka isusu kutaura kwedu kwatinoita kunopa pressure utungamiriri wemusangano, kunopa pressure utungamiriri, kunopa pressure advocate, kunopa pressure hasha, uye kunosimbisa moyo wapresident than kunyarara kuappreciate as a man of God kunge munoda Chamisa Sterek kuti nyeya mumagrupu muchitaura vana baba chino kure vapanduki varakashi vadindini mamazita ako kana ndikava murakashi ndinomanikidzwa kuita murakashi, ndichida kungoita murakashi ndoita murakashi, ndinomanikidzwa nemunhu, ndakatumwa here politics, ndiri papeiro here ini, kundotosvika here kuchitaura ndiri papeiro, ndada kungoita murakashi ndongoita murakashi, ndada kuita mutengesi kuita mutengesi, kana kutonojoina zano ndinoijoina, kana kujoina another party handitumwi nemunhu nokuti munhu ataura pagrupu kana pachannel. Nonsense man, shit man, ngeti kutaura zvinone basa rese man, kanganisa ningikurwa hondo kwatinako, but handisati ndada zvekupanduka nekuti ndichiri kuda bato redu, ndichida president wangu. Saka hasha idzi ndedzekurambira president wangu, dzekurambira bato, dzekuchema ndiri mubato, kurembera ndiri mubato, kuridza mberi ndiri mubato, because ndo bato randichiri kuda nanhasi iroro. Akusati kwaita bato randingafunga kuti riri nani than Chamisa than political party opposition party. Hakuna bato randingati riri nani, hapana, hapana. Kana kwandikati ndingaenda kunojohina kana kusapota, hapana. Irori bato irori, but ndinochema ndirimo ndichipopota ndiri imomo, but tinoda kuti zvinhu zviite zvivhurike. Kune malawyers akawanda, vana Tabani Mpofu, vana advocate, vana nemaleaders, vana Mdara Timba, vana advocate Fadzai Mahere, vana nemalawyers akawanda musangano, vaite zvimwe zvinhu chimbi zvinhu zvigadzirisika apa. Nyika haina kumira zvakanaka, nyika iri under attack, nyika iri under colonization, yakakolonizwa nana idi nembavha idzi. Saka tine vatungamiriri, tine vanhu vakasvindwa, tine maleaders, tinopa pressure ivo nokuti ndo vari mberi kwedu, ndo vanotumika, ndo vane simba. Aikona kuti kana tataura kuti ngaavhure political party yake, ngaavhure bato rake, kana Chamisa wacho nderake here kana ndere vanhu, nderake here kana ndere vanhu. It's not a business political party inonzi ngaavhure rake. Tiri tinotofamba tine vanhu, hakuna munhu ungaita political party yake akaita zvanda, ndikaita political party yangu ndakuita zvandoda nayo, kana business. So nyaya iripo ndeyekuti party ndeye vanhu, party ngatiregei kuvhara vanhu miromo nokuda kwokuti vazhinji tikutera kudya. Iko zvinezvi madhambwa nageza manje maakutanga kumira manje, mamira manje serwisi vazara parwisi, madhambwa naChiwenga manje taigara tichitaura Chiwenga uya hapana chinobuda apa, baba chinogure, baba chinogure, baba chino geza uya, baba chinogure, nasu unobweshe zi nageza wacho zi, Chiwenga wacho zi, no action. Mochiita option ipi? Maakutotanga kutaisa kuti Chamisa uya, Chamisa taikutsurai. Ndinokutendai masvita baba wachinogure, maita basa.